Takuita suggested solutions homework 5.0 question number 1. Number 1 yakanzi iyo plus 8 plus 3. Chatichatanga kuita panapa kuapply principle yatakadzidza yekuti sometimes we have to drop the positive sign kana tichinyora mapositive numbers. Scenario inoita kuti tidrope the positive sign kana kuti tinyore a positive number asi tisinganyore the plus sign iscenario yekuti that number will be at the furthest left in a mathematical expression. Zvandiri kureva ndezvekuti nhamba inenge ichinyorwa kwekutanga patinenge tichinyora a mathematical expression. Zvazvinoreva ndezvekuti panapa patati plus 8 plus 3 tinogona kuinyora iyo yakangoti 8 plus 3. Saka ino iyi positive ish plus e taisiya patanyora this expression pamusana pekuti 8 iri kunyorwa kwekutanga. Saka because iri kunyorwa kwekutanga tinogona kuinyora tisina kuisa the plus sign. Positive numbers anogona kunyorwa tisina kuisa a plus sign, asi negative numbers agoni kunyorwa tisina kuisa a minus sign. Tadaro manje zvatakuita panapa ndezvekuti tava kuapply a second principle yatakadzidza. Takadzidza isusu kuti kana maplus sign achisangana anova a plus, kana maplus sign achisangana anova a positive. Kwatiri kuti kusangana zvinhu zviri kuitika panapa. Plus sign e iri kusangana neplus sign e. Because of kusangana uku the resultant sign inenge iri a positive. Inoi tichainyora takadai so. Ichava iyo 8 plus 3. Saka 8 plus 3 tinoziva kuti answer yedu ndiani? 11. This is our final answer. Saka zvataita panapa ndezvekuti taomita, tadropa, tarega kunyora this positive sign nekuti 8 yedu iri kunyorwa kwekutanga. Secondly, taona kuti a positive iri kusangana ne a positive. The resultant sign is going to be a positive. Therefore, this expression, simply put, will just be 8 plus 3, which gives us 11. Number 2 yedu yakanzi plus 9 minus plus 4. Zvatichatanga kuita panapa ndezvekuti since 9 iri kunyorwa kwekutanga uye it's a positive number, tichangoinyora yakati iyo chi 9 minus plus 4. Then the second principle we are going to apply ndeyekuti iyo kana a negative ichisangana ne a positive, like in this case a negative iri kusangana ne a positive, the resulting sign kana kuti the resultant sign is going to be negative. Saka rewriting this tinenge takuti isusu 9 minus 4, and we know kuti 9 minus 4 gives us what? 5. So 5 is our final answer. Saka panapa takatarisa zvaiitika on this level of our working. Taona kuti a positive sign ikasangana ne a positive inotipa a positive. Kaona zvakare kuti a negative sign ikasangana ne a positive inotipa a negative. Zvatakadzidza in our notes takati isusu when the same signs meet they become positive, and when different signs meet they become negative. Saka panapa, as we are going to see in other questions we are going to be working, tichaona kuti kana dei yanga iri a positive meeting a positive, we get a positive. If it was a negative meeting a negative, we also get a positive. Saka the underlying principle inoti iyo, if the same signs meet, we are going to get a positive. If different signs meet, irregardless kuti i negative iri kusangana ne positive here kana kuti i positive iri kusangana ne negative, we are going to get a negative. Let us go on and demonstrate this principle. Number 3 yedu yakanzi plus 8 plus minus 3.
iwekai tichangoita zvataita for number 1 nenumber 2. 8 tichanyora yakadaro, it's a positive yanyorwa kwekutanga, tinogona kusanyora that plus sign. Then panapa it's plus minus 3. Zviri kuitika apa manje ndezvekuti a positive iri kusangana ne-a negative. When different signs meet, the resultant kana kuti the resulting sign is a negative sign. Kureva kuti here tichati isusu 8 plus minus 3 inenge iri 8 minus 3, and for 8 minus 3 we get 5. This is going to be our final answer. Saka ndoda kuti tikombe number 2 nenumber 3. Muri kuona here kuti panumber 2 a negative kana kuti minus yasangana na plus, panumber 3 plus yasangana na minus. Saka here different signs are meeting. Zviri kuitika panapa ndezvekuti panumber 2 nepanumber 3 tikuona kuti different signs are meeting. Different signs are meeting. And when different signs meet, the resultant sign is going to be what? A negative. Saka ndo zvaitika apa. Panapa i-minus yasangana na plus. Panapa ndi plus yasangana na minus. So irregardless of the order yokuti zvasangana sei, so long ari masigns akasiyana, we are going to get a resultant sign which is a negative. Let us go to number 4. Number 4 iri kuti plus 9 minus minus 4. Saka panapa 9 yedu yekutanga, our first number is a positive. Saka panapa tavana 9 minus minus 4. Tati isusu when the same signs meet, they are going to become a positive. When the same signs meet, the resultant sign cannot, the resulting sign is going to be a positive. This means kuti panapa tiri kuona isusu kuti pari kusangana minus na minus. This is the same sign. Kana takuita rewrite inenge iri iyo 9 plus 4. And for 9 plus 4 our answer is going to be 13. This is the final answer. Again mukaita compare number 1 ne number 4. Panapa ma positives ndo asangana. The resulting sign was a positive. Panapa ma negatives ndo asangana. The resulting sign was a positive. And 9 plus 4 is equals to 13. Let us go to number 5. Zvakuchiitika panapa ndezvekuti tikatarisa our first term, tikatarisa our first number, tikuona kuti it's a negative, the minus 8. And because it's a negative, tinongoinyora yakadaro. There is no scenario that tinogona kusanyora a negative sign kana tiine a negative number. Saka minus 8 inonyorwa yakadaro. Then panapa it's plus 3. Tirikuona kuti the same sign ndo iri kusangana, a plus and a plus. Tati kana masigns akafanana achisangana tinowana a plus. Zviri kureva izvo kuti panapa tina minus 8 plus 3. How are we going to solve this? Saka pane methods akawanda. Actually, to my knowledge, I know 2 methods dzatinogona kushandisa in solving this. Saka ngatidai so, tichati iyi method 1. Method number 1 zvachaita ndezvekuti we rearrange that expression minus 8 plus 3 in such a way that we start with the positive number. We rearrange that expression in such a way that we start with the positive number. Kureva kuti tichati isusu plus 3 minus 8. Takadzidza isusu kuti kana tichita rearrange, we should make sure kuti a sign is retained. We should make sure kuti number inoramba ine sign yayo. We should make sure
that a number retains its sign. Zvinoreva zvandataura. Zvinoreva kuti sign yenhamba inonyorwa ku-immediate left kwenhamba. Saka tikatarisa 8 inoyi, tikada kuziva kuti ipositive here kana kuti negative number, tinotarisa ku-immediate left, tobva taona minus, totoziva kuti 8 is a negative number. Tikatarisa 3 inoyi, tikada kuziva its status, its arithmetic status, tinotarisa ku-immediate left again, toona kuna plus, tobva taziva kuti 3 is a positive number. Saka patinoita rearrange, we should make sure kuti 3 inoramba iri positive, 8 inoramba iri negative. So in this case, we have plus 3 minus 8. Tika-apply principle yatanga tichidemonstrata from number 1 to number 4, taona kuti kana tichitanga kunyora a positive number, kana a positive number isiri within the continuation of kana kuti within isiri mukati me-expression, tinogona kusanyora this positive number. Saka panapa tenge takuti 3 minus 8. Saka 3 minus 8 imaths dzakaintroducwa kutanga paform 1 patakaita ma-directed numbers. 3 minus 8 kuprimary, it can't. Saka one way of looking at it ndeyekuti ma-questions ese ekuedda kana kusubtracta ataiti it can't tiri kuprimary, kana tava kusecondary mathematics, ma-questions yawo anenge aine a negative answer. Saka pese pataiti it can't, kana tichiedda kana kusubtracta ma-numbers tiri kuprimary, zvatakadzidza ma-directed numbers, ma-answers ema-questions ese ataiti it can't anenge ari ma-negatives. So that's one way of looking at it. Then panapa, we learned kuti kana tichisubtract, we just do it normally. Tichangoti 8 minus 3, tinoziva kuti ndi 5, then we take the sign of the bigger number, answer yedu panapa inova minus 5. Saka let me repeat zvandatsanangura. Ndati nini, ma-questions ese ataiti it can't tiri kuprimary, kana tadzidza ma-directed numbers paform 1, ma-answers iyawo anenge ari ma-negatives. Then 3 minus 8 tichasubtracta normally, tichati 8 minus 3, sign yedu tatova nayo, our answer is minus 5. How about method number 2? Method number 2 manje takuda kuita zvatakademonstrata in our lesson, minus 8 plus 3. So takati isusu kana tiine ma-different signs, minus 8 plus 3, tina minus, tina plus. What we do is we subtract. But ma-subtractero atinoita, we subtract normally. Subtracting normally means tichati isusu bigger number subtracting the lower number. Bigger number subtracting the smaller number. Saka tichati 8 minus 3. Because panapa tina minus na plus, we are going to subtract. But tino subtracta say normally. 8 minus 3 ndi an answer, the 5. Then tadaro manje mu answer medu, takati we are going to take the sign of the bigger number. Saka which number is big comparing 8 na 3? The bigger number is 8. What is the sign of 8? Totarisa ku immediate left, tonot ndi minus. Saka answer yedu is going to be a negative. Saka principle iri panapa, you can go and revisit your notes during our lesson on directed numbers. But principle iri apa manje ndeyekuti when we have different signs, subtracting or adding, we are going to subtract normally, and in our answer, we are going to put the sign of the bigger number. So you pick your poison. Either you want to treat it like this, kuti unotanga waya rearrange in such a way that the positive number ndo inouya kwekutanga, the negative yoenda pechi2, then you subtract knowing kuti since kuprimary yainzi it can't,
kuhigh school, kusekondary inenge yakunzi a negative answer. So we are done with number 5. Let us look at number 6. 6 yakanzi -9 minus +4. Mawekero atinoita hanetsi. Chekutanga kuona kuti nhamba yedu yekutanga yenegative inongodzoka yakadaro. Then panapa tiri kuona zvakare kuti pari kusangana a minus ne a plus. Zvazvinoreva ndezvekuti since ari madifferent signs tinenge tine a minus tobva tangonyora 4 yakadaro. Saka -9 minus 4. What we learned now kuti kana masigns akafanana, panapa tina minus, apa futi tina minus, masigns akafanana. Kana masigns akafanana tinoedda. Saka masigns akasiyana tinosubtracta, then take the sign of the bigger number, zvataita panumber 5. Kana masigns akafanana tinoedda. Saka apa tichaedda 9 plus 4, answer ndi 13. Then we take the common sign which is a minus. Saka masigns akafanana toedda, muanswer medu tinotora the common sign which is a minus in that case. Tatopedza number 6. Let us go to number 7. Number 7 yakanzi -8 plus -3. Panapa zvatinoita, because number yedu yekutanga i-minus tongoinyora yakadaro -8. Then panapa totarisa kuti masigns ari kusangana akasiyana, saka tinenge tine a negative -3. Saka -8 minus 3. Tiri kuona kuti panapa we have a minus, pano futi tina minus, the same sign, we are going to add. Then we take the common sign minus, our answer is -11. As simple as that. Let us go to number 8. Number 8 yakanzi -9 minus -4. Saka panapa zvatinoita, namba yedu yekutanga i-negative inodzoka yakadaro. Then panapa tikuona kuti pane zvinhu zviri kusangana, minus iri kusangana ne-minus, kureva iko kuti chii chichaitika, tichaiconverta kuti ive a positive. The same sign ikasangana inova chi? A positive. Saka tava na -9 plus 4. Then tiri panapa manje takuchiemploya mamethods edu aya ari 2. Unosarudza yaunoda. But inini I would choose, kana musati manyatso kuunderstanda ma-directed numbers, I would work with method number 1. Saka ticha rearrange -9 plus 4 in such a way yekuti tichatanga ne positive. Saka ichava iyo plus 4 minus 9. Yava plus 4 minus 9. Then we know kuti panapa since 4 ari kunyorwa kwekutanga anogona kunyorwa kangonzi 4. So it's 4 minus 9. Panapa manje tosubtracta 9 minus 4 ndiani? Ndi 5. Tobva tati but kuprimary yainzi can't, kureva kuti secondary yava chi? Minus. So tinogona kudai so hedu, kana kuti tinogona kushandisa method number 2. Saka you choose kuti you need method 1 here kana kuti method 2. Method number 2 inoti iyo -9 plus 4. Since panapa paina minus na plus, zvinoreva kuti tichasubtracta. Tikasubtracta tinowana 5, 9 minus 4. Then we take the sign of the bigger number, in which case it's minus because bigger number ndi 9. We also get to our final answer. So that's it. Let us go to number 9. Number 9 yakanzi plus 9 times plus 7. Okay, mawekero atinoita iyi manje tichadai so. Namba yedu yekutanga it's a positive. Tinogona kuinyora yakati chi? 9. Tobva tati times. Kana tichidhila ne-multiplication kana kuti division, tichidhila nema-positive numbers, tinogona kungomanyora ari independent of a sign. Saka plus 9 times plus 7, tinogona kungoinyora yakati 9 times 7. Izvi zvinoaplya kana panapa paine multiplication kana kuti division panapa. Okay. Saka panapa simply tangoti 9 times 7. Our answer is going to be 63.
So this is a positive, multiplying a positive, our answer is a positive. But since this is the conventional way of multiplying, there is no need to stress on the signs. So what I give you as a hint, kuti, when you see a negative sign, open your third eye. When you see a negative sign, know kuti somehow uda kutobatwa. Saka you have to be extra careful with negative signs. Otherwise, my positive signs ndo ataingodhila nawo kubva kuprimary. Saka they don't have much stress. They are not as much burdensome as negative signs. Let us go to number 10. Number 10 yakanzi plus 6 dividing plus 3. Saka panapa changoshandisa the same principle. It's plus 6 inongonyorwa yakanzi 6 dividing plus 3 yongonyorwa yakanzi 3. Then panapa manje 6 dividing 3 yakafanana nekuti 6 over 3, of which 3 into 3 ndi 1, 3 into 6 ndi 2, saka our answer is going to be 2. I want to demonstrate something, a common mistake inoitika panapa. You should know kuti A dividing B iri equal to A over B, B dividing A iri equal to B over A. And these two, they are not equal to each other. Saka kana yakanzi 6 dividing 3, 6 ndo ichienda pamusoro toisa division sign, then 3 yoenda pazasi. This is very important. Many people make this error. Saka 6 ino ishi ndiyo the dividend. Kana kuti in other terms the numerator. 3 ino ishi ndiyo the divisor, ndiyo iri kudivida yacho, kana kuti the denominator. This is very important. Otherwise, if you have mastered this part, it's easier to get to a final answer, which is 2. Let us now go to number 11. Number 11 yakanzi iyo plus 9 times minus 7. Saka panapa tinyora takati isusu plus 9 ichangova 9 multiplying then minus inoramba iri minus 7. Saka ndambotaura nchiti there is no case where a negative number inonyorwa isina a minus sign. There is no case, even for multiplication and division. Saka 9 is a positive, tangonyora iri 9, asi minus 7 yangodzoka iri chi minus 7. Otherwise dai tatoinyora iri 7, automatically tinge tatoiconverta into a positive. Only positive numbers have the liberty of dropping their signs. Only positive numbers. Okay, tadai so manje. We are going to multiply normally. What is 9 times 7? It's 63. But kana tichi multiply different signs, a positive iri panapa times a negative, our answer is always going to be a negative. So when we are multiplying different signs, our answer is a negative. Mukadzokera ku number 1 kusvika potentially number 6, takachiti kana masaini achisangana, masaini akasiyana akasangana, anova a negative. Masaini akafanana akasangana, anova a positive. Kwatanga tichiti kusangana, it's actually multiplication. So let me go back there to demonstrate what I mean. Take for instance panapa. You have to remember takati isusu multiplication can be denoted with brackets. Tinogona kuti, let us say kuti tanga tichida kuti chi A times B. Tinogona kuinyora yakati A times B, mabrackets handi, kana kuti A dot B, zvoreva zvakafanana. Saka iyi denotation yemultiplication. Okay, tadzidza kudaro manje, takuya panapa. Kuti plus iri kusangana na plus, tiri kungoti plus iri kumultiplier plus. But ndandisingadi kuzvitaura in that way because handisi kuda kuintroduce confusion. But if you link up zvatadzidza panapa, panumber 1 nepanumber 2, with what we are now discussing panumber 11, you're going to see a correlation. Correlation iripo ndeyekuti
sepanapa ndi ino ishi ndiyo iri kutolinga to number 11 pakuti minus iri kusangana na plus zvinoreva kuti minus iri kumultiplya plus. Madifferent signs akamultiplyana anotipa chi? A negative. So let us go back to number 11 before I introduce confusion here. Saka panapa manje plus ya multiply minus tawanani minus 63 is our answer. Let us now go to number 12 yakati iyo plus 6 plus minus 3. Saka iyi hainetsi plus 6 achangonyorwa akanzi 6 plus na minus zvasangana zvinova chi minus then 3 yodzoka yakadaro of which 6 minus 3 answer ndiani ndi3 yatopera. Let us go to number 13. 13 yakanzi iyo minus 12 times plus 7. Saka panapa minus 12 inodzoka yakadaro tobva tati iri kumultiplya then panapa kanzi plus 7 nongonyora yakati chi 7. Saka panapa we are going to multiply normally tikati isusu 12 times 7 7 times 2 ndi 14 carry 1 7 times 1 ndi 7 plus 1 ndi 8 kureva kuti panapa our answer is going to be 84. But since a minus iri kumultiply ne a positive it's a negative answer. Saka tatopedza number 13. Number 14 yakanzi minus 6 dividing plus 3. Manyorero atinoita panapa tichati minus 6 dividing 3. Saka 3 positive ndo yatangonyora takati 3 asi minus 6 inodzoka yakadaro. Panapa manje zvoreva kuti minus 6 over 3. Remember yekutanga ndoinoenda pamusoro yechi2 ndoinoenda pazasi. 3 into 3 ndi 1 3 into 6 ndi 2. Evidently our answer ndi minus 2. Consequentially tikadivide a minus ne positive we get a negative answer. Saka kana masaini akangosiyana hazvina basa kuti kumultiply here kudivide here, we are going to get a negative answer. Number 15 iri kuti iyo minus 2 times minus 7. Saka panapa we have minus 2 ichimultiply what? Minus 7. So we multiply normally 2 times 7 there and 14. But kana masigns akafanana negative minus ari kumultiply minus tinowana what? A positive. Kureva kuti panapa 14 is our final answer. Nogona kuti plus 14 but that will be repetitive. Actually just writing 14 is a more smarter way of expressing your answer. 16 yakanzi iyo minus 6 dividing minus 3. Saka panapa tina minus 6 iri kudivide minus 3. So minus 6 dividing minus 3. What does it mean? It means minus 6 over minus 3. Panapa minus achachekana 6 3 into 3 ndi 1 into 6 ndi 2. Saka answer ndiani ndi 2. Saka zvangoitika panapa ndezvekuti tadivide masigns akafanana minus na minus tinoona what? A positive. So summatively tiri kuona kuti in most cases kana tiine the same signs our answer inenge iri what? A positive. So we have a positive answer. And kana chiti same signs tiri kureva kuti it's either tina plus ari kudhila na plus kana kuti tina minus ari kudhila na minus. And so same signs our answer is going to be a positive. Asi kana tiine different signs for different signs our answer is going to be a negative. Kana chiti different signs tiri kureva kuti it's either ndi minus na plus kana kuti ndi plus na minus. This is the summary of directed numbers. Ndoma directed numbers acho. So this is the end of our lesson. Kana muine ma questions amuinawo, please refer to the comments section, ask there or contact me directly. Otherwise
Thank you for your attendance to this class and take care.